kufunga kuti 2023 kai yatiri kubata kai nemaomero akaita zvemagirlfriends atimire tombodhira nevakadzi magirlfriends apedza nesitadzotadza kutengera vana hembe dzehoridhe nekuda kweombava saka ngatizvimisei varume vakata magirlfriends havatipe mukana isu vakadzi varume vacho vatoti vanobva vagara ikoko tanga ndokudzimba dzavo havarangarire isu vakadzi nevana magirlfriend ati ngavamaite ndavo asi ngavatirangarire. Taona makakombwa baba imama muchitaura hati magirlfriends yanga akakomba ya vari kutonetsa vanhu vayo nevangu vakadzi vese vamambona vari handina chekuvapa izvi saka ndati ita zvingosimba izvi tarisai moni mitumba kayandina yese tarisai mitumba yakayamwaikaika saka tati saka makundikana muri yawandisai waini yandiwandirai vahombe vanhu vacho saka baba munonzani zita renyimi ronzi VaTichaona Dhodhi Simoko.